Ndira kufika pamberi paJehovha Mwari kuti nditaure chokwadi pamberi pamusoro changamire nemakurukota enyu. Inini ndakabata gadheni rangu muna 2003 Virginia. Ndabata gadheni rangu muna 2003 ndibva tagara baba ibva ashaika muna 2013. Ndibva ndapa gadheni rikuwana kuti chisenza ini simba rekuenda kugadheni ndosenza kari pauvharo muenda mugadheni. Saka zvinhu zvese zvari kuitika izvi hatigoni kuzvitaura vana vashandibatsira, asi chakazondinetsa musi wa19 September 25 takadaidzwa mumanheru kuma5 ndichairman wevillage 45 kanzi dzikai netse kugadheni kwamanjoro avo vakomana vangu vatoenda kwaDC. Tikati kugadheni kunei? Mwana abva aibva antaura kwaikwanzi vanhu vadzike kugadheni. Ndibva tadzika kugadheni kuashuwa takavataona vanhu vaungana. Saka chairman ndiye anga ari kufona ari yakuti muri kupi, pindai ngeukusita kugadheni isi kungodzwa tikati kunei. Ndipo wakasvika wakomana sekuni kwatikuti kwatodoka. Ndiyo pasvika mukomana yakati isusu tatumwa ngeweclerk of court kuti endai moputse gadheni raJames Manjoro. Tikataputsa ndiwo wachamubhadhara uneko Manjoro. Saka ngatofika maextudi kuti uputse gadheni ndibva ndasimudza ruoko. Tikati gadheni handira James Manjoro, gadheni ngerangu. Kuti riri gadheni rangu izvo muti ngerashavhunduka, gadheni ngerangu ndakariamba kare. Kwaimbuya tingovisa mucheni mukararama wiki vakucheni. Kati aiwa ndizvo ndiri kuda. Umwe mukomana 1 pane unga isanga yakaungana aibva ati mamiriro akaita nyaya iyi mukatanga maita izvi muri kuita izvi. Dai mari kaona wambotaurirana. Pakaita hondo huru. Ini takaona machinda asvika kuita kunge nguva yehondo iri nani takaiona hondo asi yanga iri nani. Kuita kufisa. Wabva wakusinzika ndavati kechipiri. Kwaimbuya tatiri murama kujeri. Ndikati ndiro ndiri kutoona mugwasha. Wabva watanga kaka. Mbuya. Pane chandauzvizira. Ndokasvaka tikuenda mberi ka. Asi tikuenda tikudhira nenyaya isiriyo. Anditi munda wamuri kuti imimi gadheni ramuri ndo renyu ndose mugadheni riri kuzi ndera James. Ndindakabva pakafa baba kuti mai wapera. Saka zvakafanana. Kana muri kuti ndimi makapa gadheni racho iro riri kunzi ndera Chavhunduka. It means kuti zvakafanana zvamunotaura. Because at the end of the day tine mapepa ari pamari akaita kukoti ari. Mapepa ari kukoti pane interdict yakataura kuti mirai zvese zvamuita sei zvamuita ipapo. Saka ini handikwanisi kuita sei kuti ndichinje zvakanyorwa naMajesty. Makanzi mirai, siyai, ibvaipo. Saka izvozvo kuonawo ndo zvamunotedzera. Saka takazoenda musi wa15 October takaenda kwaDC. Ibva yanzi inini ndibva ndataura mamiriro yakaita mamiriro ndataura. Ndipo wakati imimi mungofanira kudzoka kwamambo kuti zvindiko mungofanira kuitisa nyaya iyi. Tiri kutaura kuti gadheni iri wakapiwa nditi chaura medzana. Ndipo takabva taamba kuuya kunuku. Uya kwakazoita mukomana wakauya nesamanisi kekutanga ndingofoti nyambuya zvandakubatsira zvandikubatsira mbuya ndokuti mapepa akaMajesty ari kuti tendai Chavhunduka and James Manjoro and William Manjoro ende muri kuti imi gadheni ramakapa James Manjoro ndiro gadheni rine mutongo uri papi andizvo. Saka imimi kukotika havasi kutauriri kuti imimi endai kwamambo Mutasa. Wasina kupa itsamba netsamba iri makapi wakakuta kuti mambo Mutasa tinoda kuti mutarise nyaya iyi panyaya iyi. Andinga muri kuona ndikutaura because kana pasina izvozvo judgment iyi hapana chamakaita because the next thing is to appeal kuHigh Court because there's already a judgment yakapiwa. Munozaizvazvanotaura kuti havakuti nemuromo dzokai pamambo Mutasa. Ati waifanira wakatanga wakanzura chi judgment iyi. Ati zvafanira kuti Chavhunduka anzoenda panzvimbo gadheni nderani nderapo
ndozvataona nani namajesty. Ini ndo yamuno ndoti mbuya garden ndirani nderenyu endai pai pagarden chii chiri kuitika. Imi muchati muchasvika ikoko muti mambo what uyu James woti ndine mapepa api. Ini ndozobvunzwa kuti mambo kana paine mapepa akadai kana handiti mutemo unoziva kuti kana paine mapepa akadai munhu anoendepi nemapepa handizvo zvambeka so tauratinzwa ini ndoitwa James Manjoro ndiri mwana wambuya Manjoro. Zvamuri kutaura changamirezvo ndiri kuzvinzwisisa. Wakatombozvitaura futi paMajor Street kuti nyaya dzinodai kana dzasvika panapa paMajor Street panapa dzikadza kubva panapa dzinoenda kumberi hadzidzoki pasi. Saka patakazopa umboo hwekuti aiwa gadheni ngerei ndopakati aiwa isusu taisvika pakupa judgment iyi nepamusana pekuti tapiwa ruling yakapiwa naheadman ndiyo hatitidza pajudgment iyi. Saka isusu hatigoni kuziva zviri komunogara ko. Vanhu vanoziva zviri komunogara ndovana headman nawana mambo ndo vari pasi pedu kuno. Saka zvamungaita imimi ndezvekuti munodzoka munoenda kwamambo ndiye ane ziso rinokwanisa kutarisa nekuona kuti chakaitika chasakisa kuti pazoiswe judgment yani yaheadman iyi ndokudzoka kwati but mukuna zvezvozvo wakaisa judgment already handiti mukuna zvezvozvo ndikuti pane judgment already handiti saka hawaikwanisa kutaura nyaya yekuti dzokai kwamambo handiti waifanira kunga wakati nekuti pane humwe umboo hunyowani hwekuti taona kuti gadhi zvatakaita handizvo uyai futi kuchi kudari iroro pane mutemo uripo wekuti munokwanisa kuzvika futi ketingani kechipiri on the emergence of new evidence dare rinokwanisa kuita sei kukunzwai futi roba rati pachi judgment yakasiyana neiyi but as long as wasina kukanzora ipi iyi inoramba iripo wakadaro nemutaro changamire ndozi wakadaro ive nibataita kuti kechipiri wakatozvitaura futi izvezvo kuti isisu hatigoni kuenda pamberiba tinoti judgment iyi yakaiswa ndo yakasakisa tipe interdict. Saka judgment iyi anokwanisa kuona kuti umboo hwatipa tizoise interdict ndewechokwadi here kana hausi wechokwadi ndimambo anogona kuona izvozvo. Saka because chinoda kubviswa interdict interdict zvainoreva muzvatinoreva kuti interdict inoreva kuti mirai zvamuri kudii zvamuri kuita kusvikira judgment yadii yabuda kana kuti mamiriro akaita zvinhu izvozvi zviri kurakidza kuti chinhu hachisi chenyu because pane judgment imwe iripo iri kurakidza kuti handi chenyu. Saka imimi mirai kuenda ipapo kusvikira judgment iripo yaita sei yagadzirwa. Saka judgment iripo iri kubva kuna tichaona handiti. Saka judgment yakabva kuna tichaona ndiyo yakataura kuti muri kutora nzvimbo yani yachavhunduka. Nzvimbo ndeyani ndeyachavhunduka. Atakambona. Saka imimi zvamakuita manje yakunzi appeal kuti muri kuappeal against decision yakaitwa nani na tichaona. Ino ikoti yakushanda seappeal court kunzwa chii iyoyo nyaya iyoyo. Asi chaisingakwanisi kubvisa ichi haikwanisi kubvisa interdict yakadii yakaiswa iripo because interdict inokwanisa kuzochinjwa chete kana mutongo uripo wakadii wachinjwa. Maizwa nyaya ndozvandiri kuedza kutaura izvi. Saka tinokwira kuti interdict ingori chii ingoripo handizvo. Asi chamwakudai imimi chakudochidzwa kuti yes interdict iripo asi mimi maakurwawo kuti muzoti nzvimbo ndeyani ndeyani imi muri ndeyani ndeyani. Saka isiri kubatsirai kwatinoita izvi right now handizvo. Ndezvokuti hatisi kudhira neinterdict takudhira netsamba yakanyorwa nani natichaona ndiyo maakuti appeal against not kuti muri kuti appeal against decision yamajor street. Ndizvo ndikuedza kutaura kuti hamusi kuapila
against interdict kwandiri muri kuapila against decision yakapiwa natichawa asi interdict remains in force. Ramba pachidzokorwa kuzikati itori ploti kuchererwa every year. You want a plot yavo iwane ploti yavo nemurume wavo isine ploti yedu nababa vedu wakafa ne birth certificate iri pano. Saka handizwa kuti tirikuramba tiri kudzoka mudare kana imimi chinhu chine mapepa zvakadai there is no need yekuti mumboye kudare tikuramba tichingounzwa hatisi kutosenza even nyangwe tichaona wacho yiend pakutotaura nezvekutombotaura nezvedenzi because kana paine a permit that was allocated to someone it means nzvimbo iyo yakapiwa munhu neministry of lands. Saka imi kana muine dispute concerning that land munoenda kuministry of lands, hamuendi kucourt. Ministry of lands ine permit kai, this permit to deep pasture stock issued by the Ministry of Lands, Settlement and Rural Development and to chikwangwani mazhou and here to refer this the holder. The minister hereby permits the holder to deep pasture stock not exceeding in number the equivalent of 5 livestock units on the state land known as Nyanga South Resettlement. And immediately you will be permitted. Saka imi chikunetsa ichi because mapemiti enyu akasiyana nana. Dai kuzenge kuti umwe akapiwa permit yeumwe munhu same number zviri nani because this one is 24 permit number 26/45, this one is 18 stroke something. Akasiyana kani. So where is the problem? Pamusoro chingamiri ndinombetwa William. Pane nyaya yerusanganiswa irubatanidzwa isiri kufanira kubatana. Maploti mapemiti emaploti aya uyu nemunda wawo awane munda wawo. Magadheni aya kaya haasi mukati meminda baishi. Magadheni akaenda kundobatwa anongoti munhu aingobata gadheni paabata gadheni nezvemarezi chero munhu paangobata gadheni Saka no man's land. Saka iri kubatanidzwa kunzi mumunda mangu riri gadheni. Ndozviri kuitika apa kubatanidza nyaya yepaper kuti permit plot but magadheni ari ega minda iri kwayo ega. Ndopanda kubva because if kana magarden asiri part of my permit then there's no need of us talking about my permit. Because kana land yamutotaura kuti outside macoordinates ayo then it means that area iri dispute haine mapemit. Kana kusabhuku wacho ari sabhuku wari vanozita sabhuku shamwari because why ndikuda because munhu anoziva magarden and sabhuku ishe angambozivi magarden sabhuku asingazivi because ishe cannot give a judgment yegarden garden ndora sabhuku chaivo because sabhuku ndokwanogara. Inini ndakaenda kuna sabhuku inini pachangu ndakabviraidi pamberi pasabhuku. Sabhuku wakati handisi kuzombopindira vaonanyuwa nonetsa vanosima ndigamundiri pesi pesi vasinondipa $5 saka vana venyu vangonetsa ndikati asi mimi sabhuku hamuzivi here kuti gadheni rigere kwamanjoro iyo gadheni ndakabata mabatire ndakandodini akandoitawo wamo matiti magadheni ndakabvira ungati ndakangobata ndazi vanhu ava chawaipiwa aipiwa plot then kana wakuda zvegadheni unongozvitsvagirawo kwekuisa gadheni
Saka zvaenda kuita manje pawaruti ndo pawakabata ndo parudzi ngachavhunduka ndepa ndo kugarden not kuplot ndo saka tikutika ivi nyange kana iri chi irimo garden irimo garden andira ndinofanira kutozikana koma next door ripi zvikuzi manext door ndo anoziva kuti munhu anorima vandiana vanorima vyana walaimira bambo toziya anoziya next door ndoziva kuti garden ndiranaikindira pamusoro mambo ine ndoda kuti titaure tichipinda masettlement Timothy chavhunduka ava nemamba taidzi 50 meters kubva kurwisi musarimi panoita soil erosion mvura yabva yakukura ichipinda saka ndo pakabva pakochikwira vanhu vachipinda kumberi kwedu kwataisima migamu yedu kuti tipiga apa manje ipo pandirukai 50 meters masettlement yeya oema nechi havabvumidzi kuita se saka ndo pakabva patopinda vanhu iwavo kupinda isteka 83 masettlement kana makatosuduka saka pasi penyu hakusi kusuduka takatosima miti garden harina mati mimi zvamataura bambo in other words you are telling me kuti zveshuwa hapasi ndozvamataura ini ndichifunga kuti mutaura ndepei asi pari pamberi asi hapasi penyu because mutaura kuti takasururuka pa50 meters then people came and took advantage of ma50 meters ikupa ndobva munhu atoya pa50 paya munhu atoya vatobata ipopa saka iyo saka it's okay tipe iro to ndiri itotsva nezveipe paya kuitira baba ndatoda mene pane tsamba yasabhuku yakaenda kukoti iri papapa ndopanamba muedze kubatsirika natenda yachavhunduka ndinomuedzenyu munzwe kuti sabhuku azonyore tsamba iyo chii chinochaitika mukareverenga ine umbo hwakakwana zvoti iwo kana vari right vanofanira kunge vanewo tsamba yasabhuku iri kutsinhira kuti zvavari kuita izvi kumunda kwavo here kana chii Baba wakazi 50 meters away. Pane kwakatosima miti wakasima miti kuzvitsi usingatobvumidzi kwachiko kukavana chawakarima samba kanyona sabhuku make sense. To me, it doesn't make any sense. Why? Because hatisi kuwirirana kuti varume vaviri ava nawe manjoro warime kumunda wekwachavhunduka village 46 uye uzatotaura kuti doesn't make sense. The next question is uye ndiko kunowigwa vanhu vemuvillage 46 vanenge vafa saka ndikwa saka ndekwani kana kuchiwigwa vanhu vemuvillage saka ndekwani no this okay ndekuti area vakomana endeya kumuone area aiwa vakomana because zvandatoa confused kana mutoti vamauti garden vamauti viguo sabhuku kuti ndekwemakuwa vamauti ndekweduti takapa village mirai vamwe vari kuti i50 meters from the river bank ndingaita uzvioneri ieria ipi village 45 Nyarwe. Ayo, yedu isusu village 46 kune area district yekupi Nyanga South Settlement. Kuna joka tikatiri tikava pabhunda pane ndinobva yakata kusvika village street
kuti inoenda kubarabara tika kwashemedzani tasvika pabarabara secondary payapa hakuna mota dzinofamba kuyapa saka tiri pati chipaiwa kumana madirections mwamasuwa zvari kuya kurimi waona tikadaifenzi izvi kuti ngepe makuwa ngezvegati ngepe gati ngepe